tichitarisa akazi kekutanga kuti tiri kuda vabereki vomwana uyu ndizvoka taane kakawanda asati amukuwasha ari kuda atezvara pano pane muprofita kana kuti tingamutaurira chiti murapi akarapa mwana uyu kuti asvike pastate iyi vabereki havanambobvira vauya kupi kana tichitarisa media taakutotaura kuti iyi yasvika pajuliet part 9 kana kuti part 7 kana kuti part 2 handiti kureva kuti kakawandisa kauya mhuri iyi muno ichida vabereki vanti vajuliet but nyaya inge iri panguva yatabvei takasiyira nyaya iyi pakuti vabereki vajuliet ngavauye zara nhasi ndizvoka vatadza kureva kuti kana vatadza vakatadza sekutadzira kwavakaita kare saka finally inongotaura kuti pakuda judgment inodzosera vaviri pamwe chete kana kuti inorambanisa vaviri pamwe chete pana ane gupuro racho here rinozongomirira mambo kuti mupatsanurwe mumwe nomwe aite zvake bhozi imimi pachezvenyu muri pakuti toda kunzwanana kuti tiri kufunga sei ndizvoka ndozviri kutaura patsambapo uyo ndiudze kuti uchiri kufungei nezvako ndizvo kana munhu asisafunga nezvako anenge asisakuda saka pazvinongoreva manje chekuti kana asisakuda paakutaura kuti hongu vabereki varipo vasipo asi haachaita sei haachakuda kureva kuti panenge paakuda kungonzi kana pane gupuro rinongomirira mambo kuti toriti musi wakati ngaupiwa mudi yako gupuro mambo vari kuona anzwana saka zvira zvokuti pavaviri iwe munofanira kubuda pachena kuti pauviri hwenyu muchiri kudanana here kana muchadanana kuitira kuti mambo pavanouya vanokwanisa kunge vachiparadzanisai kuti umwe neumwe aine kunotsvagwa umwe waanoda uyo achirorowa kwake uye kuchirohwa iwe mukomana right wakazofunga wakazoti chine nyemba zvemudzimai uyu amuchada saka zvazvinoreva ndezvekuti next point handiti unouya ochenurwa pamberi pamambo zvine matambudziko osiyana onazvo uyoyo oenda nematambudziko yake anomuwana handiti saka musi watinosangana namambo wouya negupuro apo ngoya naro right for instance hapana anokwanisa kuri finalize second ndati pari nhasi hapana anokwanisa kurigamuchira asi kana ariwo kuti anogona kurisiya rinosiyiwa chete asi risina ari patsanura kuti imi best way unogona kubirwa kana kuita sei iwo gupuro rako unogona kurisiya asi mabozi wozokuita sei swati right Juliet ukunzwe here kuti mukomana yati haachada kurangwa hakusi kuperera kweupenyu zvaratidza kuti murume anga haachadawo nezvako murume haachada nezvako vabereki vo havasi kukwanisa kuita sei havasi kukwanisa tinozoti vabereki vari vabereki vako pane vatumwa nababa vatumwa nababa vari kupi ndiwoyana nditete mukadzi munomuziva here munomuziva ndiani varoora iyanzodzamu shoko rataurwa nekungonzwawo shoko rokutaurwa muno mukanzi haachada mukadzi mari zvinzwa amene kuti munotiwo kudini zva nangwa ndinazva ndikawanda zvandinokwanisa kutaura ivo vaviri ndo vanoziva dai imi makafananawo nesu isa hatina kwanza tinokwanisa kuita sei kutaura takuti isusu uyu mukomana najuliet handiti ka
tinozovada next court handiti secretary musi wa14 vanouya tozosvitsa uraume namambo pasanurwa zvakasvika sei sununguka nditi mambo kana vaita mukana wekuti vanosvika any minute papa tinongoti yai tobva taendera mberi asi kana mambo vanonoka semamirira zvakaita musi wa14 tinosangana tobva tapatsanura chii wapanzwa simba racho ende pachipano chedu mambo haabvumirwe kumanikidza vanhu kusarambana kana vasadanana vanofanira kupatsura kuti umwe neumwe ende kugara zvakanaka kwanenge aita sei kwanenge aenda saka saizvozvi munogona kumbomira chiona kuti pamwe chakazonamira kusvika kana kusvika tobva tongoita sei tobva tongopatsura iwo ukadza kuti azivo usina nditeera mutanga ari kukupanga ari saka nasauya kuti iwo uchiudano zvakweko ngatipe kuti chii chakachinetsa chakadetsa pamusoro changani ini ndichigara nemudzimai wangu akarwara ndokubva ndaudza vabereki vake ndokubva vandikumbira kuti akatikumbire vadzimai venyu tivatore tifambe navo tivarapise kana vapora tiweze kudzoserai. Saka vadzimai vangu vakabva vaenda kuvabereki vavo kwavakakumbira vari pakati pekurapisana nevabereki vavo. Vadzimai vangu nevabereki vavo vakabva vakonana zvavakakonana. Saka ini ndandikatongomirirawo kuti ana atezvaro vangu vachandidzosera mudzimai wavo. Mudzimai akazokura rini? Nditoziva. Zvekuti kana uchiwanawo kuti mukadzi wangu atezvaro wabva wakugwadawo kana kuenda uchaenda. Usaende kuatezvaro kuti chero zvako atezvaro vanga vasada kudzorera mukadzi wangu toti sisari kurwara. But iwo ndobva wangudumburawo kuti handichaenda ikoko semunhu ari kurwara handichaenda here ikoko. Ana atezvaro vangu vakandifonera ini vakati mukuwasha uya kuno ndakaenda ikoko. Vakanditi ndinoimba wanga wakatarisira kuti tichakudzosera mukadzi wako sematorero atikamuita kuti rega timbomurapisa. Kana apora tokudzosera. Asi hazvichakundika kuti tichakudzosera mukadzi wako nezvikonzero zvekuti isisu mukadzi wako takanetsana naye hatichawirirana naye. Isisu haasisiri mwana wedu. Kwaari kugara kwaakurapiwa ikoko ndokwako vabereki vake. Iwewe kana wati unoda kumutora ugare naye, dambudziko rinenge ramuwana kana kuti zvipi zvinenge zvamuwana, iwo kunokusauye kwawakamutora ikoko ndokwaunoenda kunozvimhan'ara. Saka ini nyaya iyoyo yakatondinetsawo nanhasi zvichiri kutondinetsawo, ndosaka ndisina kuzobvira ndazoendawo kwairapiwa. Iwe shamwari unoziva kuti wakarezvesiri iwewe tiri kuti kuda mukadzi wako handitika waifana zvawakanga watsanangurirwa izvozvo zvinhu zvanga zvakatonakira iwani waimezhawa kuti waraita zvakanaka rega ichitsvaka kuvakuru handitika kuti nditaure naatezvaro vangu kuti ndozvinoitwawo here handiti zvino uchionawo manje watangiwa nomukadzi iwapo uchino makwesheni makanawo naatezvaro uri kutipindura ipi manje Musoro changari ndina naatezvaro vangu hatinambokokotedzana kana kuita sei. Tati nhasi zvauri kuti zvaazvakadzi haachakuda ari kumubvunza kuti ufunge nezvako uri kumuda iwewe nokutuka ndomurume wacho mashiwe ari kundikadzisa changamira kuti mukadzi wangu akurapiwa kana mvura achauya. iwo mfumazi iwo vabereki vakakudza direct handitika kuti iwo uyo mukadzi wako watakatora wechida kumurapisa zvireva zvekuti isusu takakorana naye hatisiri mwana wedu. Iwo kumutora kana kuita sei wakamutora kana akafa kana zvanokuwana ikoko zvireva zvekuti iwe uchazvipedza kudani handitika chakambere ndokachiti iwe kunohero kwako mumboenda wekuti iwe ndopotera kuti ndomazwi yatasangana nayo natezvanya vatitaurira kuti mundibvunze kuti ini mukwasha vachiri kundida here chakaitika chii kuti nhasi vazoti ini iwewe hameno unozvizivira inini uchisiyana naye. Ndina kwandakamboenda uyo mukomana dambudziko riri kwewani
Wanzwisisa mubvunzo uyu uchakupindura but toda timbotanga tamboonesana iwe kuti iwe pachezvako usafunga kuti uri safe. Munhu paanorwara chero atezvara vagumburana nemwana wavo, iwe pane zuva here rawakamboteera mukadzi wako kuti ndoda kungonomuona handinoda kumutora but mukadzi wane mwana wangu inini wandikapa mwana, regai ningoteerawo chete kungonomuonawo paari kurwarira pacho anagumburana naye ndingomirira kuti ora nichazopiwa wakateera here. mamazi wangu achitanga kurwara ndakaita ka2 zvinona pamwe pacho ndichimufonera kuti uya utore chikafu paairwara ikoko. Saka saizvozvizvi ati ane gore nechidimbu wambomutsvagawo here kuti handinoda kumutora handinoda kumuita sei but ndoda kuonawo pagore irori kuti ari sei. Isusu hatikubatsire kuita zvemakuhwa naatezvara vako makuhwa iyaya utaura kai tinoti atezvara vauya apa next court vataure zvawakaudzwa iwe naatezvara nditika zvakakupa kuti uyu abvunze mubvunzo waari kukubvunza nhasi kuti uri kuda nezvangu here. Ndo the simple because isusu hatidi kuti titaure makuhwa zvauri kutaura iwewe kuti atezvara ndo zvavakakuudza nditi wobva wauya kuti ava vakanditi zvakati sitovabvunza ndimi makaudza chiko mukwasha votaura haiwa zvino iwe mukwasha ava vakuudza wazoti chino zvino. ndakaona kuti ndigare nemunhu asina vabereki zvinondiremera kuzerera mangwana. Vabereki vacho ndakatovaudza ipapo. Saka nhasi uri kutochina semukadzi avo yachitara kuti iwe unodii? Inini nemukadzi wangu hatina kutadzirana, asi sevanhu tane nguo tisingagare tese takwanisa gore tisina mbotambosangana. Pamwe iyewo anogona wane kumwe kufunga kwainako. Muchanoda changamiro. Uyu changamiro mirai tibatsirane. Iwe musikana. Uyu murume uyu uri kudini zvako? Gozi yako mukadzi wangu nani wakadzirana newe? Tingatenderere changamira. Pane rudo panooneka. Hapana kwatinenge tichienda. Saka ukudii manje mwacho? Ngaanyatsondibudira pachena. mukanya waye mwana saka uyu ndewenyu mambo uyu mototonga muchiona kuti zviripo ndezvizvi asi isusu tiri kuona kuti uyu itsotsi uyu ane nguva kwakaenda mukadzi anoporera hako cheuke uyu saka uyu ngaangotaura chokwadi kuti kana mukadzi asati achada chido asi ndichakamira ndikuona hangu kuti ndinenge wongungomona angaite tsotsi uyu but mashoko yakabva kuna ata zvakana ariyo chokwadi ayaite ezvemimi tipasanayo kuti tizwarana niti imimi kana kwarasa mombe yako handiti asi unoitsvaga handiti but matsvagireyo uyu manje yatiri kuona ndeyekuti uyu haana kana paakazomanikidzirwa kuti arambe achingotatekite kuterawo mudzimai wake handiti olodho akanga achirwara nditi izvozvo zvinotiratidza kuti uyu akasina rudo nomudzimai uyu handiti maona manje saka nyaya iriko ndeyekuti zvinototitaura kuti kana tikakuti ava vanhu vadzokerana vanongoramba iri nyaya ndiyo chete uyezve uye atoshedzwa nesamono anga asingawanikwi dai risiri samono anga asingawanikiko saka munoti utsotsi hapana zve inda ndakamirawo natezvara vangu kuti matorero akaita mudzimai wangu achimurapisa zvokutaura izvozvo hazvikurambidze kunoona kumuona ndachitoonana tinotaura tese mukadzi wako akarwara last year muna June. Iko kwacho vairwarira akayakamwa chete ababereki vangu achiripo naAugust. So kureva kuti wewe kana dai ari mashoko ekuti mukadzi wangu arwara ndataura mashoko aenderana natezvana
ipapo pane iri pavakandosarare naye kana kusa vachipatsana nomwana wavo. ini ndatisingagari kuno ndaigara kuguruwe saka taitaura pafoni akatiwa ndisina chikafu ndomutumira pandakatouya kubva kuguruwe ndakatouya ndakatosvika kumba ndakatomuona ndichimhanya ndakatosvika ndakamusiyira chikafu ndakatodzokera kubasa. Saka ndosaka waona kuti nguva yareba muno mamwe vanhu vakudanana vakuirana kudana zvaari kudapo kwese kwangu kutenderedzana ubatsiwo uyu hapana sokuti uyu mudzimai uri kuzviziva here kuti ari kupi nyaya iri trick inokwanisa kumutakura kana achibva kwandakamusiya nokuti kumuomera wega kusoro ari kuomewa kamuna kuomera urumwe wega chokwadi mashoko yakataurwa nato zvinakakire kuti iwe wega inozomutarisiyana naye bhozi iwo kana waramba une nhau kurava kuti zvichazoitika paivana iyeyo kai iwe utazvipedza wegani ndo zvakapa murumwe kuti ataura kuti manjikana kana zvadaro achede kana zvadaro kuti iwe uri kuremerwa nemashoko semataurira kuita changamira kuti ndo maroshoko ari kukuremera kuiwe wadi kuramba munhu haina ndikwanise kumuramba uri kuda kungomupanisha gore rakapera mamba kubhadharisa mombe nekusarara naye unozoita sei nokuti uda kukupa zvese zviri muno mudare rineri nokuti uyu achada murumoyo saka iwewe uchatera mashoko ako yaya uri kutaurwa kuti hanzi ari akataurwa natizva but wewe unenge uchimupa nguva yekuti iye acharamba akaomera achiti andikumirira mupfumbati handiti anoyafuta kuti unondishungurudza inini handiri kushaya zvekuita nekuti ndikuda varume asi undishungurudza udozotedza mhosvo dzambiri here kuti kana wakamupa mukana wekuti kana tesesisu tikadii hapana dambudziko ndikuti zvangu inini kana iye akasununguka ane mamwe mafungiro kozi ine handisi kumupanisha kana ine mamwe mafungiro iwe masoro zoma iwo already pauriwo pambano ukaenda kudengu andika vanhu vakatoura vakatokudzana iwe mwana wayo kuda kwachomuripota anditika ndopara kubvunza kuti iwe kuti zvisuruke kwauri iwe wega uda kuramba pambano here kana kuti uda kusunungura iye asununguke nokuti ucharamba kuenda kwaarika nemashoko yabereki vake kuti iwe vanhu unozvizivira saka uda kuramba here wakabopwa nejoko kana kuda kuzvisunungura usvika zvokuti akachena kupi ikoko kana musina zvaazobuda dare rozomubatsira kuti akaomewa chinzwa saka zvazvinoita mambo mudzimai uyu pari zvino so uratoda kuti ari kuomewa kuenda kunomutora kwaari kwacho naamai mukugara kuti ikoko koendai kuvabereki venyu handimapora here inonetsa manje paanokuhandira navo itai nzeve regai kutaura zvakawanda tiitai pamusoro echangamiri ini ndandida kubvunza kuti musikana uyu akaramirwa kune uyo handitori ari kune munhu ari kumurapa iye zvino haachakwanisa kudzoka kumba handitika takumutora semwana akarasika baba vagoni here kuuya vachipupura mudare kuti zveshuwa mwana uyo havachamuda vapupura mudare ramambo munomu mambo taakuchitsvaga kana maorganization anogona kubatsira mwana upi uyu izvi zvokuroorana kwao neuyo kana achitya uyu kana achizomuda anomuwana kana ari kuorphanage kunoroorwa vanhu vachitoenda misha yavo vakazodiwa nevamwe vanhu izvozvo zvakanaka changamira asi chapanoita ndechekuti kuti isusu tiite basa rekutsvaga maorganization panzvimbo yakafanana neiyo kutoziva kuti ava vanhu ava vakatobvisa pfuma kumba uko hazvigoni mira tibatsire chiripo ndechekuti uyu mukomana kana asisada mukadzi uyu anongotaura kuti handichada
asi setup inogona kunge ichizomuti iye ngatiti izvozvo ipapa haasi kuda kubudira dare handiti ehe isusu tinongotaurira uyu kuti iwewe zvinezvi kana pasina dambudziko riri pauri handiti ka chirongedza mudziyo wako chidzokera kumba kwomurume wako muzvikunda here ambuya kana usina zvidambudziko rauri kuti wewe iri nawo ndauya kunokubatsira unenge wakudzokera svika aiwa ndakuenda kumurume wako nguva yandakamirira ndakatarisira kuti ndizosvika pakukwira dare yakarebesa mumwe wangu akatoroora to nemudzimai wake saka zvinonetsa kuti ndisvike kunotitanga kutonge kutsvaga dambudziko pane rimwe saka zviri nani hangu kuti pakabva pandarwara asi iyo kana akasununguka pakarwara mwana wayangaru akarwara ari kumba kwangu ari kumba kwako vabereki ndobva vamukumbira aiwa mira akarwara ari kumba kwako mukadzi wako ndizvo tobva akumbirwa nevabereki kuenda kumurapisa vabereki ndo vako kuti hasisiri mwana wedu asi uri kumuda mukadzi wako Zoma uya. Akukungaira vakaramba mwana wayo kuti mwana wayo asiri wawo adidika abvere kuti akazvaonana azvizikanwi vakamuramba but nhasi nyaya yamajeka uyu akaudzwa vabereki vacho kuti iyeyo kana afe aite sei kana iwe wamuda iko kusatere ndozvaakaudzwa usatere kunanga kwaariko iwe kana vasvika kutera wewe wamutoraya kumba kwako iwe utazvizira kana kufara kuita sei iwe uchazopedza wegani andika kura kuti already akatoudzwa gwara rokuti tiyairese but isusu kuti tigona kumubatsira uyu kao mabatsira kuti ndokumuti uyu kao mangwana zvinokunetsa kana uchava kumuripota asi dare ndogona kusungwa kuti kana wakozanaita zvaiva zviri pauriwo kuti wewo mukupure asununguke kao kuda achienda kunotaura kwekukunzi arenda kurenga kadika zvozikana kuti ndokwakuita se ndokwakuenda nokuti iwe unenge uri chinhu chaukasiwa iwe chakutambudza mangwana kana chaita se nokuti mwana ada kubatsirwako plus pane mwana kao tingataura tichiti ishokwadi vanhu vakatokuhwara kwepamainini akahwara ari vabereki vakumbira kuti chitipawo mwana mudzimai kuti fambe vafamba ikoka inoti nyaya imotoiziva vafamba ikoka hamene zvavakazoitana kupi kokostaxipo zvino kozoti uyu achirangiwa nevabereki kupi isikana mashida kudara kutogara uye iwe unganga chakabhuya muno mweza kuti mango tichedzera vabereki vai kuti vaikunuka havana kuuya saka chakazoita choti isisiwo kumbawo tine takamira kuti wenu murorachi achauya but vabereki vakarama zoma ndingatibatsirane mazvaka kana dai vakanzi mwana mukadzi ari kurwara ari uko kuuya anouya kana pane vanhu vari kuziva kuti tichazoendesa but azvizvo zvazvimise mhani mimi kupota muchiendawo kunoona mhuri kuti uya azosvika pakukwidza dare uyu upanzwisisa saka nyaya yese iri kunetsa yazopa kuti uya auye kudare inyaya yenguva yekungotiwo zii ndiye zii vanhu muchakwanisa kana kucommunicata naye ari mwana wabereki ari mwana murume ndosaka mwana azotizira kuna mambo panzwisisa dzimwe nguva chakanaendeka nyepi asi last court ndandiri mhano yamabara ndakataura ndamainini dzimwe nguva pandiri muzikuru takataura munenganiwe tingatonoke nii pasara saka ndaachiti ndikopeta mateka ndikopedza kutaura zvakaitika maini chimabvunza dai simba andokunditera anotouya amaini vachinditaurira
ndakazirindegera kuna wakoma ngakawanda sibana kufambisana idzi nyaya dzimwe hatisipasa kupinda vanyimadziri but vabereki vemudzimai ndo vakatapa mudzimai saka ini chandachikokumbira idzi nyaya idzi ndozovaviri ivo pachiziva vari vaviri ndo vanozivana isu kusati kwetete ngori masapota Alright. Legaiti ngodeso. Pari zvinezvi. Mukadzi wanu. Uyu. Pari zvino. Ndio mninyi. Ndewako. Utende mukadzi wako. Izvo ngotenda izvo mukadzi wangu. Kureva kuti utorera chimwe chinhu chaunacho. Chakatokusungirira kugara kuti munhu wese arikutoza mukadzi wako. Iwewe pachizwa kutopupura mukadzi wangu. Anditi? Saka unofunga kuti shoko rate zvara rinovhidiwa here kana dai akanzi asangana nezvaasangana nazvo kuti iwo ubude pakuti murume wake. Isusu chandachikumbira kudaro tarikumbira kudaro isusu hatisi kuramba mudzimai kana takampuwa but chikumbiro chekuti champuwa nani ndosati dachikumbira state sinzi yakapindira kare ndizvo takadati dzvakenyedze kuti panyatsobuda zvakanaka ndizvo kuti wane matangiriro yemudzimai wedu isu hatisumukana asi changamire ngawapindire isu changamire manje akagoni kuenda kundura mwana womunhu angaro kumuti uya kuno uende kumuchii iwo vabereki mamwe maitirwa zvaitwa kuti handiti uyaitwa mukadzi handitira baba vaya kana vakashedzwa kudare vakaramba kuuya vachiwira nyaya iri mumarekodzi handiti uyu mwana wamambo ndomunhu wese sekutaura kuti ipawa zvoma pakuchitseketudza kuti kana yadai chendisisu kutaura kuti nyaya yawo takaibata yakadai zvechokwadi pari kupupurwa kuti baba wakaramba mwana handiti chatona chakamira iyi nyaya ngaipfuurire mberi towana changamire wosaurora tsamba kana kutumira shoko rinomupurisa renda kunoshedza vabereki vake vakarimama vauye vamurambe pamberi pano pamberi papaamo mirai yenyu zvomwe taakuti tichipedza basa right. Nyaya iri panapa ndeyekuti Juliet ari kuti iwo uri kufungei nezva kwete zvabereki anzwanaka vabereki havasiri vari kudiwa vabereki vari kudiwa pfungwa dzako newewe kuti iwe uri kuti nezva saka iwewe zvinezvi toda kuti titi iwewe panapa toda kuwana zvatiri kuti zvauri kuti iwewe ndo zvauri kubva mupfungwa dzako pamubvunzo wabvunzo nomusikana wako mukadzi wako uri kumuda. Alright. So mukadzi wako uri kumuda une mukana here kuti mutakura uende naye kumba kana kuti asi kana kuti wacho kumutakura pane kuti kumutakura ndisina kuchenurwa nevabereki vake ko vakandifira mangwana nomisa baba musikana wavo vanofana kusamoniwa vauye munodai vasangane nemukwasha wavo handitika tione kuti vari kuramba mwana wauda vachamuda here isi tiwane matori ateta Juliet ave mwana wamambo then isi tozonoripotwa kuti uyu mwana akaramba navabereki vake zviziva inodhedzera tinge takasaini kana mukazoramba nazo nyaya isi nyaya pamusoshangamira tinda ndichida kuteerawo kana kutoresa mashoko yangachitaurika kuti mungandibvunziro here kune mai kuna amaidini bcause pangu achitava ndachitosa ndakagara vaita nenguva yandagara izona vanogona kuva nemumashoko yavo kana kufunga vakawanda kuti kana padaro manje kutoenda kadzimwe nhapa dzinge dzichitotsvairwa saka yezoekutsvakuiyakadai yokuti isi vasamuni vatezvaone nemuwe paramba tinzwe kuti vatezvavaida kuti zvabudawo kuti akarohoo kana tasarendewa torodza kazvidisi tojaa saka next quarter kana iyo iweyo musikana iwe mukadzi iwe wakutozvinyirira makore mangani 22 watokura
asi ine ndikasunga zvauri kudzedzereka uchidzedzereka soka tichenjerera kuti mbambo yako unodzengera Right. wawatomwana amone mdale mwana mtsika legetora begi wacho ya na iye wacha karamwa wacho angachimnengiri wacho tinongomuda futi pa best ngao ibona pedzenya Right. aya usati wakutongera pfungwadzi upedzi wanyaya iwe nyara All right. ano zvaari kuziva Case referred to 31 and